Ndofunga makaona vakaramba vachita misangano yeBOT yavo. Vaqhubeka benza imihlangano yabo yeBOT. Yanga isina kukwana. Bengaphelele. Yangona vanhu vana chete. Benabantu abane. Asi mubhodhi muna vanhu 11. Ibhodhi linabantu ba-11. Vakatozodzinga nezvimabhishop kuti adzinga muchechi. Bathi thina sibaxoshile ebandleni. Vakatoita press conference vakaisa munewspaper muHerald kuti tadzinga muchechi. Babhala kuHerald bathi sibaxoshile ebandleni. Takashamisika nazvo. Samangala nalokho. Asi High Court yakavarambira. High Court yayala leyo. Ikati zvamakaita hazvisi pamutemo. Lokho nakwenza kube emthethweni. Nokuti takakamirira nyaya yedu kuti izopuwa judgment. Ukuba besilindi udaba lwethu ukuthi ube nejudgment. Na judge Chitapi. No judge Chitapi. Iyo fana kutoti dzinga muchechi. Bona bave basiqoshe ebandleni. Vakati koma mhanyireiko muchisiya kuti judgment ibude. Nijake ningakwazi ukulinda judgment. Mugozoita izvozvo. Niqhubeke naloko enikwenzayo. Saka vanhu ava hazvisi pamutemo zvamakaita vanoita mabasa avo. Akukho emthethweni loko nikwenzile nenze imisebenzi yenu. Saka iko zvino nyaya yedu. Njengamanje udaba lwethu iri kuSupreme Court. Supreme Court. Yodare rapamusoro munyika yeZimbabwe. Ilona inkantolo yangaphezulu ezweni laseZimbabwe. Kupera kwemwedzi uno iri kupinda. Kuphela kwale nyanga iyangena. Saka tinotokumbira minamato yenyu kuti Mwari atibatsire. Sicela imthandazo yenu ukuthi uNkulunkulu asisize. Kuti nyaya iyi ipere tinamate zvakanaka. Lolu daba luphele sikwazi ukukhonza kahle. Zvino pakatanga munyaya dzamakoti idzi. Lokho aqala idaba lezamakhoti. KuZimbabwe pamachechi pakatanga kuita bongozozo. EZimbabwe emabandleni kwaqala ukuba nomsindo. Zvokuti zvaiti poita muvhangeri unenge achisapota vakasungisa vamwe. Kube nomvangeli usapota laba babopha abanye. Kuti auye averenge mutemene gumi vanhu voramba. Ukuthi afunde uExodus 20 abantu bayani. Kuti keiwo ngativerengera mirayiro makasungisa uchisapota vanhu vanosungira vanhu sei. Njani imiyalelo kaNkulunkulu wena ubopha abanye. Uye unosapota vanhu vanoti mutumwa anopenga. Usapota kanjani abantu bathi wathunywayo uyahlala. Saka ungamiri pamberi pedu ibvapo. Ngeke ume phambi kwethu suku. Izvi zvaisanganisa navakadzi navarume. Kuhlanganisa owesifazana kanye namadoda. Vaipenga vachipengera chokwadi. Behlanyela iqiniso. Kuretreat vakadzi vakatopengera vaimbo vaBishop Misha. Retreat bapengera lo bahlanyela lo kade Bishop Misha. Vakamudzinga vakati bva mberi kwedu hawo siri Bishop wedu. Wathi suka phambi kwethu awusesenu Bishop wena. Nokuti iwo wakati mutumwa anopenga. Ngokuba wena wathi wathunywayo uyahlala. Isi ndiye watinorota achitibatsira. Thina siphupha yena esisizwe. Nhamo dzedu dzichipera. Inkinga zethu ziphele. Uyezve unosapota vanhu vanosungisa vanhu vakanyora affidavit. Usapota abantu babopha abantu babhale i-affidavit. Nokuti maaffidavit avo uyu Misha achitaura waitaura achiti iye ndiye unoita zvechirayiro. uMisha esekhuluma wayethi uyena uyenze indaba zesiko. Handiti mose munozviziva kuti pachirayiro inini naBishop Chiome niyazi nonke ukuthi esizweni mina noBishop Chiome tisu taingobata nomutumwa tichiita zvechirayiro. ithina sasisebenza nowathunywayo. Zvino iye ndo paakati tafa unonyepa. Ila wathi khona utafa unamanga. Ini ndini ndinoita basa iroro. Mina ngenza lo msebenzi. Uyo mujawabi kwawo. Umjawabi. Zvikazi ndinoita zvetransport muchechi. Wathi mina ngenza kwetransport ebandleni. Siya mshongo anonyepa. Siya mshongo unamanga. Nyamba siya mshongo akaiswa nomutumwa. Siya mshongo wabekwa nowathunywayo. Ndo zvimwe chete namahachi vaipupurirana. Kanye nomahashi bebefakazelana. Kuti haiwa vaiti mabasa iwavo vanonyepa. Uthi abayenze leyo msebenzi banamanga. Saka bongozeire ratanga muchechi kupesana ikoko. Lo msindo waqala ebandleni. Vanhu vakaona kuti tinganamata here tichirwisana pachechi. Abantu babona singathandaza kanjani silwisana. Zvinoendesa kudenga here. Singaya naye ezulwini. Saka zvaiti kana vakadzinga vakaona munhu vanhu vari vashoma vanoda vakamudzinga waibvana navanhu vake vosvotwa voenda. Abethi uma bangasazwane umuntu asuke nabantu abamsekela. Vanotenda mashoko omutumwa vosara vachinamata voga. Abakholwa kumazo wathunywayo besala bethandaza bodwa. Pamwewo avavo vasingatendi mashoko omutumwa vaidzinga vanotenda mashoko omutumwa. Laba bangakholwe kulawo mazo wathunywayo kuti ibvayi pano bethi sukani khona la. ivo vosuduruka zvavo votanga kundonamata pamwe. Baqhele bayothandaza. Nokuti miti yakawanda ka.
ngokuba azvimbonetsi kungoenda pano umwe muti. ngoba izihlahla ziningi uyahamba uye phansi kwesinye isihlahla. Saka zvevamwe vati kana vakaona kukakazana koita vangoti isu tinotenda mashoko oko akatumwa. Ubebona sekunokuphikisana bathi thina Tinogareiko pano ngatibvei asuke khona la. ngatiinde titsvakewo muti wedu tinamati Asahambe siyofuna isihlahla sethu tirege kubva pamashoko oko akatumwa. siye kusuka kumagama wathunywa. Ndo matangira zvakaita sezvamuri kuita izvi. Kwaqala kanjalo njengobanibona kanje. Zvakatanga navanhu vashomani Kwaqala nabantu abancane. asi Zimbabwe yose yazara. iZimbabwe yonke sigcwele. Mabhishopu angotanga netimba akangobata kudai Amabishop selephethe induku. asi vanhu havana. Abantu abasekho. Mufundisi wasara ari pachechi akangogarawo akadai Sele uhlelo. haana vanhu. Abantu abasekho. Muvhangeriwo ndizvozvo Uvangeli kunjalo. haana vanhu. Abantu abekho. Zvava kutoita ndezvokuti uri koko nouri koko Wesebenza uthi ungani nongani. voungana vari vashomane nekuti vatogona kutawo chechi. Abancane ukuthi bakwazi ukukhonza. Pamwe chechi yacho haiiti kana usina wakutakura nemotokari. Ibandla lakhona mhlawumbe alingeneki uma engeke akulayisha ngemoto. Ndo nhama yavakazvitsvakira. Iyona inkinga abazifunela yona. Saka kuZimbabwe vanhu vakaramba vanhu vapanduki. EZimbabwe abantu bayala. Chechi yazara mumaprovinsi ese. Ibandla seligcwele amaprovinsi onke. Mukasvika muHarare Wasufike eHarare. tinonzi Tsindodi hai Thina basibiza ngoTsindoni. iTsindodi chete. Ukaenda muMidland hamusi kuitika hamupindiki Akungeneki. toti muMasvingo Emashingo. East neSouth East neSouth. hakupindiki. Akungeneki. Mabhishopu acho hachatendi kuchechi vanondonamata nani. Ayokhonza nobani. Vanhu vese vakati sativhimano wakatumwa Paul Mwadza waAfrica. Sisuke kwathunywa nesibhoma zase. Ukaenda kumatebheleland Uma uya emathebheleleni. vedu zvinonzwisa tsitsi. Usisusisi. Vana muloyi vakadzingwa kuVictoria Falls vhiki yapera iyi. Obishop Mloyi baqoshwa eVic Force. Vasvika kukereke iriko Bafika ebandleni likhona. asi muprovinsi yematebheleland havana vanhu. Emathebheleleni abantu abasekho. Ingo zvinovaona kuti havana ndokwava kutangawo kufamba Babona ukuthi abantu abekho sebeqala ukuhamba. vachida kuti vashanyire vanhu Befuna ukuvakashela abantu. asi vakanga vagere vasingatauri chinhu. Bebehleli bangenzi lutho. Vasingatsananguriri vanhu kuti chii chiri kuitika Bangachazeli abantu ukuthi kwenzakalani. nokuti vanhu vakapuwa mari. Ukuba abantu banikwe imali. Nyaya yebhege ndiyo yakaita kuti vazhinji muikuona vakangoti zii. Daba lesikwaba ilona layenzisa abantu bathunga. Musashamisika mukaona mutungamiri akangoti zii asingateereri mashoko omutumwa Uma nibona umkhokheli engalaleli amagama wathunywayo. akapuwa bhege. Khoniswa. Asi mumwe make unozviziva hake kuti zvandiri kuita handizvo Ngeke uyazi ukuthi lokhu kwenza ukhona. kuti achiuya zvogozha Ukuthi abuye kunzima. kuti nokuti ndinotozviita sei nokuti vamwe vanotaura mashoko asiriwo Ngingenze kanjani ngoba abanye bakhuluma okhunye kungasekona. vakunyara kuti vauye. Sebanamahloni ukuthi babuye. Zvino aiwa ngavauye vareurure. Ababuye bahlambuluke. Mwari harambi vanhu kana vanotendeuka. Bayala abantu abaphendukayo. Ehe zvino izvi zvatakaita kuHarare Thina senza kanje neHarare. kuZimbabwe EZimbabwe. takataurira vanhu nguva yakati kuti Sahlebela abantu isikhathi eside. asi vamwe vachikakavara Abanye bephikisa. vazoona kuti hakuchina vanhu Babona ukuthi abantu abasekho. vakuti vakuda kuuyawo. Bantu sebefuna ukuza. Tikati hazvina kuipa Hayi siyanimukela. unoreurura Uzohlambuluka. kana wareurura unogara kumashure uko Mohlambuluka uhlala le emuva le. hombodzidzavo Ufunde ulapho. kusvika vhairasi yekuramba mutumwa yapera. Ndo zvatakaita izvi. Siyenze kanjalo. Ndosaka ndo zviri pakati pedu. Kana muchida kuonazve kurasika kuri kuita vanhu handiti munonzwa kuti kunonzi kune BOT. Uma nibona ufuna ukubona ukulahleka kwabantu nezwe ukuthi kune BOT. BOT inoreva Board of Trustees. BOT ithi ithanda iBoard of